verse 10. And the Lord turned the captivity of Job when he prayed for his friends. Also the Lord gave twice as much as he had before. So nyaya yemurume anonzi Job vazhinji tinoiziva. Text yandaverenga iri kuratidza kuti Job, although he was in trouble, he was also in challenges. Aine maronda, pfuma yaparara, he was in big problems. Yet the Lord heard the praying of this kind of man ari musituation iyoyo. Munamato waJob ukanobvisa shamwari dzake mudambudziko, iye ari mudambudziko, asi munamato wake, the Lord turned the captivity of Job's friends after Job prayed for his friends, and the Lord gave him twice as he had before. So this praying man unonzi Job, nyangwe aine matambudziko ake, but Mwari vari kuti ndichanzwa munamato womunhu ari muproblem kuti ndiburitse shamwari dzake dziri muproblem. A bit strange statement. Nekuda kwekuti there are times kuti people who judge the one who is praying for them. Kana iye ane dambudziko anondiburitsa sei mudambudziko, kana iye ane situation yakaoma kudai anozonamata Mwari vakamunzwa akabatsira isusu sei iye ane situation yakadaro. Toda kumboclarifya pamusoro pechinhu anonzi spiritual matters, nyaya dzemweya, nyaya dzekuzodzwa. You remember 2 Kings chapter 13 verse 20 kuti Elisha afa akandwa muguva, mabhonzo ake akamutsa mumwe murume anga akandwa muguva rake. Iwo mabhonzo emunhu afa akaora, nyama ikapera, anga aine zodzo rekudzorera mumwe munhu back to life. Kana ari Abraham aenda kunyika yomwe mambo Abimeleki, zanzi mambo uyu akanzidzorera mukadzi watora, mukadzi wemuprofita wangu, and Abraham prayed for the king nehousehold yake kuti vagone kuva nemwana. Ye Abraham anga asati ava nemwana. So sometimes my spiritual matters are so confusing or challenging that by extent yekuti hanzwisisike nevazhinji nekuda kwekuti we look from the carnal perspective, tisingagone kuona kumwe kuita kwaMwari kwakavanzika. Job prayed for his friends. Job 42, he prayed for his friends. Job wakanamatira shamwari dzake. Shamwari dzikaburitswa mumatambudziko, dzanamatirwa nemunhu ari mudambudziko. Why? Nekuda kwekuti nyangwe anga ari mudambudziko, he has the grace, the anointing, the favor of God upon his life, although he was facing a challenge. Neimwe nguva ndakazonzwa mumwe mutaura achitaura kuti ko iye uda kuti akunamatire kuti uve nemba, iye ane imba here? Uda kuti akunamatire kuti uve nemotikari, iye ane motikari here? Uda kuti akunamatire kuti uve nevana, iye ane vana here? Uda kuti agadzirise marriage yako, akunamatire pamusoro pemba yako, iye ake irrighted. Those statements anogona kucreatwa nevanhu vari kuda kutsvaga kuti vanhu vauye kwavari nokuti vaane something, vanhu varegere kufamba or to be prayed for nevamwe vanhu vaMwari vari kunzi havana chinhu. E-church politics, the truth, a concept, a kingdom yaMwari, God can use anyone. God can use anyone. Pane nguva yekuti muprofita akatoudzwa nedhongi, kumberi kwedu kune dambudziko, muprofita akasvika pakuudzwa nedhongi. Mwari akapa dhongi the power of speech, Mwari akapa dhongi the ability to see, but rakaramba riri dhongi, rapiwa the ability to see. So there are times that God can use anyone, anytime, anyway, especially kana munhu ari muzodziwa waMwari, but in the physical realm haana chinhu chekuti ungatarise ukahemura. Saka muchiona kuti maturity yayo ane mukadzi anonzi Ruth, yekuti anoti kuna amwene wake, Mwari wenyu achava Mwari wangu, Mwari wenyu achava Mwari wangu. Statement iroro rinotaurwa nemunhu ari machuwa nechikonzero chekuti hapana chaunoyemura chaunoti ukatarisa pana Naomi ungati Mwari wenyu ngaave Mwari wangu, nokuti Naomi anga atiza nzara kubva kuBethlehem achienda kuMoab. Naomi ndokubva afirwa nemurume, kwete murume bedzi, ndokubva afirwa futi nevana vanakomana vake. Saka ari kudzokera ari shirikadzi asina kana mwana, but ndopaunonzwa Ruth achiti Mwari wenyu achava Mwari wangu, which means Ruth anga ane depth in understanding my spiritual matters. A man can be in problems and still be anointed to pray for people to come out of problems. After Job prayed for his friends, after Job prayed for his friends, Mwari vakanzwa munamato waJob ari mudambudziko.
akava a double blessing twice than before. But nyaya hombe anabata ndeyekuti shamwari dzake hadzisi kurwara, shamwari dzake hadzina matambudziko, asi Job ndokubva adzinamatira. Iye ndiye ane matambudziko kudarika shamwari dzake. So I need to repeat again. Job 42 verse 10. And the Lord turned the captivity of Job when he prayed for his friends. Also the Lord gave twice as much as he had before. And Job prayed for his friends. When Job prayed for his friends, the Lord gave him twice as much as he had before. Ukaverenga nyaya yacho yese pa42, my friends aJob ndovari kutonzi naMwari, torai masacrifice. Job 42 verse 8. Therefore take unto you now 7 bullocks and 7 rams, and go to my servant Job, and offer up for yourselves a burnt offering, and my servant Job shall pray for you, and I will pray for you. For him I will accept, lest I deal with you after your folly. Mwari vari kuti kushamwari dzaJob, endai kuna Job nemasacrifice, munopa burnt offering sacrifice, and Job will pray for you. Ini ndichamunzwa. Ari kurwara ndiJob. Vari kutonzi kuti vasapinde mudambudziko, endai kuna Job ari kurwara iye, munamatiro, munopa masacrifice ikoko, burnt offerings, so that when he prays for you, accept it. Job was in trouble, but God was trusting a man who was in trouble to pray for people. Father, I pray over the viewers. Zvavanoshuvira, zvavanotarisira, nyasha dzenyu neropafadzi ibate pamusoro peupenyu hwavo nemhuri. Mabasa avanobata ngaaropafadzwe, nyasha ngadzivatungamirire. Favor inobva kwamuri ivape kukunda nekuvagonesa. Muzita raJesu Kristu Nazareta, amen and amen. I witnessed such things kuti unoona kuti even kunegative world ng'anga inenge isina zvimwe zvinhu zvakakura, but iri kubatsira vanhu kuti vaite higher positions, even in politics, wherever kwavari vanhu vari kunoconsulta ng'anga inogara pekuti ivo vatobva kwakanaka, but they still believe and trust kuti in the spiritual realm, in the spiritual side, munhu ane weight yekuti anogona kuita zvinhu zvingachinja upenyu hwangu, iye ane hwake hwakadaro. So kana vanhu vachizviona kun'anga vachizvitenda, the same with the spiritual matters, even in the kingdom. Job was in trouble, yeti Mwari vari kuti endai kuna Job. Haasati apora, Mwari vanototaura naye, Mwari vanozivana naye Job, Mwari vanonzwa minamato yaJob, but Mwari vari kuti kuvanhu endai kuna Job, anokunamatirai, I will accept. So this is my prayer and my teaching today. My teaching ndeyekuti don't despise munhu akapiwa nyasha naMwari, no matter any situations aunoona in the physical. Ndofunga anokakama, ndofunga haana imba, haana motikari, akazodai. There are times yekuti you miss where your blessing is, nokuti you are carnally minded, hausugona kuona in the spiritual dimension. Shamwari dzaJob dzakainstructwa naMwari kuti endai kuna Job, anokunamatirai, ndichanzwa, ndichagamuchira. So Mwari anogona kunzwa munamato munhu ari muproblem, achinamatira vamwana kuti vabude muproblem. Fair and fine, that's true. That's the scripture andaverenga. I've seen sometimes yekuti we are busy looking for great men of God. We are not looking for a great instruction from God. We are busy looking for great men of God, the so-called great men of God, than to look for a great God who gives you an instruction. Imagine uri friend ya Job, Mwari achikuti enda kuna Job, unonamatirwa, ndichanzwa. Unotonzwa sekunge haasi Mwari. Why? Because sometimes you and authority better than Job. He's in trouble, he lost a family, he lost a property, he lost a lot of things, houses, he lost a lot. But still God hears him, and God trusts. Are you here?
So pane kutsvaga great men of God, tsvaga a great God who gives instruction. Nokuti pamwe pacho uri kuenda kure uchisiya Job ari padhuze newe, nekuda kwekuti Job akondemwa nesociety. Maonero ari kuitwa nevanhu dzimwe nguva, vanhu vari kuti aiwa, kana aina Mwari sei ane maproblems akadai, kana aina Mwari sei asina mari, kana aina Mwari sei asina kana motikari, sei asina imba. Hear me and hear me very well. You need to hear the instruction yaMwari than maonero ako nemafungiro ako nemaziro ako. Society inogona kukondema nekutaura zvainofunga pamusoro pevanhu vaMwari, zvikuru sei kana munhu waMwari iyeyo asina zvinobatika zviri tangible in the physical life. Unoita pfungwa kuti saka anondidamatira sei kuti zvangu zviite kana zvake zvisiri kuita. Remember kuti Eli pachurch paShilo, Bishop Bailey ndo vakadeclare kuna Hana kuti ave nemwana, Mwari wamuitire sezvaanoshuwira. Pakaberekwa Samuel, yet Bishop Eli iwo pachechi ipapo vana vake Hofni naPhinehas vane misikanzwa, havasi right standing with God, but the same bishop ndiye ari kudeclare kuti Hana ave nemwana, kwete mwana bedzi but ave nemuprofita, kwete muprofita bedzi but ave ne voice rinonzi Samuel, singagone kuira pasi rakatakura nyasha. But here ari a father of 2 boys vanga vane misikanzwa. These are spiritual matters. Yeah, because sometimes pane imwe teaching andakazonzwa kuti ye munhu waMwari uyu anonamatira sei, anokusvitsa sei ikoko, iye asati akusvika anozoita sei. I've prayed for people ndisati ndaenda kuUK, Mwari akawawanira nyasha, wakawana mavisa. I prayed for a couple iri kuAustralia vaida permanent residence and the papers were out. Hazvirevi kuti ndinospecialize nezvinhu izvozvo, kwete. Zvinongoreva kuti Mwari unogona kundiwanira nyasha, wondiita a mouthpiece despite my challenges nemaproblems andinawo, but Mwari unogona kundishandisa muupenyu hwavamwe vanhu. Just like Job, he was in trouble, but Mwari ndokubva ainstructa vanhu kuti endai kune muranda wangu Job, achakunamatirai and I'll accept. Charity Zvipindu, how are you doing? Pakadiko pa Cape Town, Achiworo muri sei? Yeah, Friday ndinenge ndiri kuGreenery. I'll put the poster after live, ndichaisa poster rekuGreenery kwatinenge tiri musi weFriday. Kunonzi kwaPastor Mavunga. Forget Chiremba, how are you doing? Tariro Mauka, how are you? Grain Maps, how are you doing? Tobias Beure, God bless you. Bagadiko Kumtata, God bless you. Peter Musa, how are you doing? God bless you. So this short teaching, spiritual matters. Some people are busy looking for a great man of God, a great woman of God. Yet the answer is close by. But nekuda kwekuti hauna meso emweya kugona kuona kana nzeve dzemweya dzekunzwa ma-instructions aMwari. Imagine people being instructed by God. Go to my servant Job. He will pray for you and I will accept. Go to my servant Job. He will pray for you. Go to my servant Job. He will pray for you and I will accept. Yet Job was still in problems. No, Bible does not today. After he prayed for his friends, the Lord turned his captivity and he was blessed twice as much as before. So I want you to show you something. Instruction here was not an easy instruction. Why? Because the friends vanenge vane life iri better than Job. Job ndiyanga ari pa trouble, but he was still anointed. Akatakura the grace and the favor. Job 42 verse 8. Therefore take unto you 7 bullocks, 7 rams, and go to my servant Job. Offer up for yourselves a burnt offering, and my servant Job shall pray for you, for him I will accept, lest I deal with you after your folly. Shamwari dzaJob dzataura zvinhu zvisiri izvo pamusoro paMwari. Mwari ndokubva vatsamwa, asi Mwari ndokubva vaitira favor yekuvapa instruction mukutsamwa kwavo kuti chiendai kune muranda wangu Job, paunopa zvipiriso izvi Job okunamatirai, ini ndichagamuchira, ndichakurwirai. Imagine God direct vachiudza vanhu kuti endai kuna nhingi,
ndiye achakunamatirai kuti ndigone kuzvinzwa uye ndikuregererei. Yet this man unonzi Job achine maronda, alusa a lot in life, my properties and everything, but the Lord still trusts his prayer kuti agone kudzikinura vamwe vanhu. These are spiritual matters. These are spiritual matters. Zvinhu zvemweya iyi zvinotoda meso emweya kuti uzvione nekuzvinzwisisa. Nekuda kwekuti dzimwe nguva the church politics yaita kuti kuve nemameseji ari so controversial spiritually, akaita sekuti how can your pastor asina imba akunamatira kuti uve nemba? How can your pastor pray for you kuti zvako zviite iye achistruggle? You don't compare my struggles, a man of God, nekugona kunzwikwa naMwari uye nekunamatira vanhu zvichiita. Never. There are two separate issues idzodzo. Check Abraham akanamatira mambo Abimelech nehousehold yake kuti vave nemwana, vave nevana, iye asati ava nemwana. Check 2 Kings 13:20. Mabhonzo aElisha ndo ari kumutsa mumwe murume akandwa muguva imomo, yeti iye akatoora akafa akaparara imomo, yeti mabhonzo ake iye akafa wacho ndo ari kumutsa vamwe vanhu. These are spiritual matters. Unotoda an instruction yaMwari kuti ugone kuzvigamuchira nekuzvitenda. Why? Because some people who are supposed to pray for you havana chavainacho, havana zvinhu zvaungayemura ukavatarisa. One day I was preaching per street, then ndokopauya mumwe mudhara wechikuru so. Then I had the instruction in me, conviction mandiri muspirit, kuti just kneel down mudhara uya kunamatira. It was an old man, very very old. So my friends vakazondibvunza man, because I had to kneel before him per street. Vakazondibvunza kuti why are you doing this? Vanhu vakaungana panapa kuteerera iwewe vakunopfugamira kamudhara aka. Ndikati kana Mwari vataura handigone kuresista. Why? Ndiri kuda inonzi gift of life, nyasha dzaakapiwa mudhara kuti asvike pamazera asvika apa. He's passed through a lot but he's still standing. So it's evidence to me kuti ane grace dzaainadzo dzekusurvivor. Handizive mararamiro aanoita, handizive kuti ndio ane nhamo anoshaya anotambudzika here, but why he's still standing at this age, that's the grace of God, kuti ane chinonzi gift of life. So I knelt before that man and he prayed for me. Handizive kuti ndipastor here, handizive kuti mudhara yabva kupi. Iye akatomboramba kuti ndatoya panda kuzoteerera iwe. Ndikati aiwa baba, just speak a word over my life. Taura iwe upenyu pandiri. People were shocked. No, that's how I understand my spiritual issues. I've attended my church ndiri a guest preacher, and after preaching ndinogona kutopfugama kune munhu atondidana. One day my friends were shocked. Pane mwe yakambotendera pa social media ipapa kuti komparinga waenda unoparidza kwa prophetess Matimbire wakupfugama uchinamatirwa, unonamatirwa sei nemukadzi? Maissues ekunamata Mwari haana kuti mukadzi, murume, mujudha, mugentile. There is neither Jew or Gentile, male or female, slave or free in the kingdom of the Lord. Inongoda is spiritual understanding. Spiritual understanding. So in life zvinodaro kuti God can use somebody wakunofungidzira kuti haana Mwari because ane problem. Maproblems haagone kudefine nyasha dzake sona Mwari muupenyu hwemunhu, especially kana iri gift inokonzerna vamwe around you. Dai Mwari vatiitira nyasha. Munamato wangu newako ndewekuti Mwari vatipe nzeve dzekunzwa ma-instructions avo. Why? Pamwe pacho we are traveling, going very far, tichishiya nyasha dziri close by. Nekuda kwekuti dzimwe nguva we have judged people. So I was prayed for na prophetess Matimbire pagomo, and a lot of people were saying it's controversial pa Facebook. Wanamatirwa nemukadzi, yo waenda ikoko sei, ye wakazodi, ye ukazodi. I don't care about what friends will say. Mwari paanonipa instruction kuti ndinamatirwa na anyone, I can kneel and get prayed. One day na ndiri mtown, Pankwame more. So I saw evangelist Saungweme vaitenga zvavaitenga, then ndikati no baba, let me just buy. Ndapedza kutenga, then I knelt down, ndikati please pray for me. Akatomboedza kuramba. Why? Mustreet, mushopu, makazara vanhu. I don't care. Kana Mwari vaisa instruction maniri
ekuti ndiwane prayer because handizivi zvakatarisana neni mangwana. Then I knelt down ndikanamatirwa naEvangelist Sangweni. Wherever I see a man of God, Mwari vakataura neni kuti ndinamatirwe. Handinyari nzvimbo yandiri, handibvunze vanhu handidi. Mwari vane chirevo sei vada ndinamatirwe. Imagine being prayed for nemunhu ane maronda. Job was a man ane maronda miri wake. After he prayed for his friends, the Lord turned his captivity. Because he prayed while at least he was in trouble. As Mwari vatoti, Job will pray for you and I will accept. Dai Mwari vatiwanira nyasha. Dai Mwari vatiropafadza, Mwari vatikomborera. Muswere murugare, muswere munyasha hama dzangu. Mwari vakuchengetei, Mwari vakupei meso emweya nenzeve dzemweya kunzwa nekuona. Uye muregere kuenda kure kana zvinhu zvacho zviri pedyo. May the good Lord bless you. May the good Lord favor you. May the good Lord protect you. Mwari vakuchengetei, Mwari vakugonesei. So this Friday I'll be kugrenary kwa Pastor Mavunga. That's where I'll be preaching Manheru. Then Saturday I'll be in Gweru, Midlands Province. Tisangane ikoko. So if you are happy with this ministration and teachings and in each and every morning, I invite you also to partner with me with your airtime, with your data, so that we continue to broadcast tichipama teachings ekuti tigone kunzwa kutaura kwaMwari muupenyu hwedu. Nyasha dzaMwari dzikuchengetei, Mwari vakugonesei vakururei. Father, I pray your grace, your favor, your touch and your blessing upon your people in the mighty name of Jesus. Amen.